Muri Zimbabwe pano tine gore dema riri munzvimbo yekwamutoko kwakatsukunya. Tiri mubhuku rasabhuku Pasirai. Ndiko kune nyaya yatingati chisionekwe chemunhu akadyiwa nebere. Asi pano ndina mai vakagumisira kuona mushakabvu achiri mupenyu achiedza kuti afambe nekuti akanga akati mwirei. Saka regedzai vanyatsotitsanangurira kuti chiitiko ichi chakaitika sei uyezve ndezvipi zvavakaita kuti vaedze kubatsira mufi paakanga achida kuenda kumba kwake. Regedzai vachingamidze muchirongwa. Makadii zvenyu? Nofara makadii zvenyu? Alright. Ndiri kutaurawo nani? Nonzi Ana Matema kana kuti Maimvembe. Alright. Tine urombo nekushayikirwa kwamaita nemurume anonzi Tendai Pasi, ndizvo handiti? Alright. Mungatsanangura ukama hwenyu naTendai hwanga hwakamira sei? Hatina hedu ukama, asi kuti tiri vavakidzani, tinogara muvhileji imwe chete. Alright. Okay, munhu wamaiziva henyu? Munhu wandaiziva. Alright. Mungatitsanangurire kuti zvakafamba sei pamakagumisira kuona mushakabvu? Okay. Ini ndaibva kwandaibva ndikasvika pamashops pedu pakatsukunya. Ndasvika pamashops ndakamuona Tendai achimwa doro akagara pasi akapfeka jaketi rake reredhi. Pamashops panowanda vanhu handangoitawo basa naye, takangomhoresana. Inini vandamira ndichiita zvandaiita ndizvo zvandandakamirira. Handina kuzoona kusumuka kwake kubva panzvimbo. Ndakazotapedza zvataiita kuma past 5 to 6. Ndibva ndabva kumashops ndakabata payabheki yangu yemadrinks ndichikwidza kumba ndaiva nemurume wangu. Tafamba tichangoti darikei karwizi kari padhuze nepamashops. Takutanhonga jaketi. Pataedza kurifananidza harina kunatsofananidzika. Takangoti zvidhakwa. Dzadziri nguva idzi? Past 6. Alright. Dzadzakuma past 6 dzemanheru. Alright. Tayambuka vatakwidza tiri kufamba tiri kuuya tatane mumwe atati naye asi kwakungofambidzana chete tatisiri pamwe chete edu. Ndopatakabva tasvika panga pane munhu. Ndipo pana patiri pana. Alright. Maibva nechekusaidi kupi? Taibva kumashops tinangoti kuzasi uko. Alright. Tichikwidza kuenda uko. Okay. Tasvika pane munhu handina kunge ndaziva kuti ndiani nekuti takaita tumasentimeters apati papa netumasentimeters tokati ndobva ndabvunza. Ndaipana handaifungidzira kuti angave ndiye. Ndobva ndadaidza bheka hana kudaira. Ndobva ndadaidza mumwe andaitarisira anonzi Kadange hana kudaira. Murume wangu ndopa akati iyo zvidhakwa izvi unozvigona here chichi. Ndikati aiwa nda kuziva kuti ndiani. Ndobva ndascrewa foni yangu ndabaridza light nekuti kwakuchangotanga kuti tsva. Vandavheneka. Vandaona wandi baba waLeonard. Ndikati vaLeonard muri seiko? Zvikanzi handibatsirei, wakataura nevoice riri low. Ranga ragarawo ndo voice rawo. Pamazuva wanga wari low zvekutodaro. Ndikati ndokubatsirai nei? Zvikanzi handibatsireiwo. Ndikati sumukai tiende kumba mako tosvika 1 kwamabva ndokurefu jaketi masiya uku. Ndobva ndaedza kuvabata maoko kudai. Okay. Kuti vasimuke. Alright. Vakaratidza kuda kusimuka but ndakaona kuti vanga vasina simba semunhu anga akadhakwa. Alright. Sezvo zvatanga jaira kuti ndo zvavari. Hawapedze 2 weeks vasina kujorwa murodhi. Takangoti ndo zvazvichaita, vachamuka vachaita sei? Vachauya kumba. Vanosizviita. Upenyu ndo hautori upenyu. Haaite 2 weeks asina kurara murodhi nenyaya yekudhakwa. Alright. Ndokubva tatoasiya paya tikango ndo zvazviri. Vatatoenda kumba. Ndakazongoudzawo mukadzi wacho nezuro makuseni kuti baba vakararawo kusososo. Mukadzi wacho akatombopokana nazvo akati vachauya. Ndopa akazoya kuzotsvaga. Ega akauya nekujaketi akadai. Vaya nekujaketi vazoya nepapi? Zasapo. Alright. Tichangobva kumashops. Ndoparangarini. Atsvaga apa jaketi ariona auya panapa aibva asangana nebhutsu. Nekuti ndandamudza kuti panapa. Maybe pakuda kuverifya kuti nekuti anga akuona t-shirt. Pakuda kutsvaga kuti pange pane pawakararira. Ndopaakaona munhu akafa akajiwa. Matumbu atori panze. Dzaive nguva ipa makavatsanangurira kuti maona past 8 dzekuseni? Past 8 dzemakuseni. Patinoita mabasa edu emakuseni taitochera mvura. Ndopandakavatsanangurira. Vakatomboti delay mbichana. Semunhu aitarisira kuti murume kazhinji kacho akarara panzira kusena anomuka achiuya.
Alright. Saka anga ane pfungwa yekuti vachaita sei vachauya. Ndofunga akazoonawo time vachidzika nemwana wake mukomana vatsvaga vatora jaketi vauya nepanapa vatsvaga munhu vaazomuwana ari apo matumbu ari panze ndopakuzoshedza. Nofunga sabhuku handina kuzoziva zvakafamba sei nekuti ndakazosvika late. Ndakazofonewa manje nemurume wangu inini anga aenda kubasa achindiiti kunzwa kuti tendai ajiwa. Ndikati imimi manditangira kuzviziva sei ndiri kuno kuimuri uko. Ndikaiti zvinyarare zvakadaro ndichazvinzwa. Ndobva ndazofonewa nehandadzi yemufi ichindiudzawo ndo zvaitika. Saka ndakasvika late vanhu vaungana. Ndakasvika late vanhu vaungana. Ndakazongosvikidzanawo nepolisi ichitora mastatement munongozivawo vanenge vachida akapedzisira kutaura naye. Okay. Anga tarasikirwa zvakadii nemurume uyu anonzi Tendai? Tarasikirwa munongozivawo munhu anokosha. Pakugarisana aiva very cool, anga aiva munhu akatinakira zvekudaro. Aiva nebasa rake raivanzodirwa zvakanyanya nevanhu. He was a painter. Pangoita ari kuda kupenderwa even though inini handina 2 weeks atondipendera zvisero zvangu zviya zvinotengeswa zvenhokwe zvetsanga izvi. Akatondipendera zvisero zvangu. Saka pangoita chinhu choda kupendwa kazhinji kacho ndiye munhu aishedzwa. Ende tiri kunzwa zvekare kuti anga aitowa nebasa raaita zvekutoti mamaterials ake nematools ake ari kuchikoro uko ndiye aipenda zvikoro zvese ndo aiita. Saka tarasikirwa zvekutodaro. Especially nini mwoyo wangu hauna kugadzikana. Ndakafunga kuti kudai ndaenda ndatsvaga bhara iri paakati ndibatsirei dai ndakadiko. Zvinhu zvisina kundiitira zvakanaka. Ende ndakutoona kuti kake chitu. Ndakamusangana futi nemumwe munhu pazasapo chimugero. Handina kutaura naye, ndaiva nemurume wangu futi chibva kumashops. Ini ndakapfuurira. Murume wangu anga ari savira wake. Akati aingoti kurukuri anga asingataure manje. Zvikanzi chimugero sumuka ndikati aimi handei vakutomutora mapicture. Mangwana unzwa kuti munhu atakasiya uya aita ashayika futi. Saka zvisi kundiitira zvakanaka. Madzidzei pachiitiko ichi sedungamunhu? Kubatsira. Kutongobatsira zvisinei nekuti wakambozviziva zvichiitika kana kuti zvakamira zvakadii. Akatongokumbira help munhu ngaabatsira. Iye zvinezvi tiri parufu nefamily mune zvimwe here zviri pamwe penyu zvamuruda kuti mutaure pamusoro penyaya zvandisina kukubvunzai pamusoro penyaya nekuitika kwayaitika semunharaunda muno? Kungokurudzira kune vanodhakwa kuti vadhakwe vachisiya pemangwana. Varege kunwa zvekubva vazosvika pakutadza kufamba. Kana vachinwa vonwawo ndingangoti vonwa vadya. Vonwa vadya kana kuti vonwa vachiziva kuti vanozoda kurarama. Nekuti kana zvasvika pakadai tinorwadziwa. Taakutya futi mabere aya, taakutya. Kutotya zvekutodaro kuti hatichaziva kuti zviri kupera mushe here uye zviri kufamba sei. Mapera anodya vanhu here? Ini ndiri mudiki pazviri. Kungonzwawo ainzi haadye vanhu. Asi vamwe vanobva vati ukange uri padhuze nerodhi unoatakwa. Nekuti anzi bere rinofamba nemurodhi ndo manzwiro. Rinofamba nemurodhi. Saka kana uri padhuze uri izi ukatakwa dhana anenge ari it's like dai anga ari paseri apapo. Aichengetedzeka dhani murodhi. Mumwe musi inofunga kuti pamwe imombe hatizozivi asi tichikura tainzi mabere haadye munhu. Munototsambukirana kudai nebere. Ndo zvandinoziva ndisingaziviwo. Makakurira muri chizvarwa chemuno? Ndiri chizvarwa chemuno Mamutoko. Aiwa, tinotenda Mayani zviya? Maimvembe. Aiwa, tinotenda nemashoko enyu nekutiudzawo akaunti yezvakaitika panapa kuti zvakafamba sei. Saka uko kune mashizha uko ndokwavakazodhonzerwa? Ndofunga ndokwaakawanikwa. Handida kudzawo ndakazosvika hangu late vanhu vaungana. I think wakamuwanira ikoko vawangomufugidza vawamisira mashizha aiva amburera yekuti takamirira polisi. Aiwa, tinotenda.